akatanga chimbosvikira Bonde taitoita zvakanaka asi pavakatanga kunyohwa baba pandakanditorawo pasina nyohwa taitoenda kumasowe tinamata tese tichitoita zvakanaka haisi mhosva asi mashorero acho kunditi ndikajongwewo saka iwo pange zvavaita zvinhu ndozvokuti vakangokwira ubva waburuka uri ndakaneta ndozozviona mangwana kada kurara vakakupfekera pant nepant short mukati vachikudza nhasi ndakaneta handisi kuita bonde zvakuti vanoita akatuva vaitonyeba ndogona kuti kamwe chete pasvondo mambo kurara nemurume kamwe chete pasvondo ndiri mwana mudiki sirei ndebva ndavaonesawo abi yangu kuti ndikuonesa mabi yangu tiri tumumba PahashaTv, nyaya sezvadziri. Koko kana uchirara nemukadzi wako anti munenge muchiitira sakuchibugutsana saka iwewe kana mukadzi wako akakutaurira kuti baba hamuna kundigutsa apo unoita sei? Ndati iwewe unenge waita basa rako wati ndapedza kuita basa rako saka iye wozotaura kuti apa handina kuguta imhosva iyi haisi mhosva asi mashorero acho kunditi ndikajongwewo timirira tinzi apa ndiri kuda nhau iri apa hadzisiridzo nhau dzandiri kuda kuti mwe ndinokurudzira handiri mazvinzo hadzisiridzo nhau dzandiri kuda kuti ndive ndinokurudzira mudunhu rino muri kunzwisisa iwewe zvawakatanga kuona kuti uyu haasi kukusvikira pamwoyo pako magara makore mangani mumba umu? Ndati magara makore mangani? 12 years. Aimbosvikira? Akatanga achimbosvikira? Bonde taitoita zvakanaka asi pavakatanga kunyohwa baba pandakanditorawo pasina nyohwa taitoenda kumasowe tinamata tese tichitoita zvakanaka takatobereka vana vedu vatatu tine vana vatatu na baba vane mwedzi mungana vatanga kunyohwa mati vane mwedzi mungana sofa vane zve2 years manje vachinyohwa ndio pakatanga kuneta bonde ndo pavakatanga kuita mashiripiti avo vachiti vakabuda vakagogobva kuti ndakaneta asi pamusoro peizvozvo vachiti ndakaneta kudaro vane mukadzi wavaidanana naye nokuti mukadzi waitozonditaura ndikasangana naye kutsime dzimwe nguva igona kutisenda mameseji so tichifadzana kudaro obva anzwa foni tudu obva watoburuka ri manhu vatiti hationei foni obva watanga kurwisa foni obva vaiviga asi ndakatozozviona kuti meseji manga matonyorwa meseji mukadzi yakatozonditukira pafoni achitanzi ndine 25 years ndidanai nemurume hauna zvaunokwanisa kundiita ende tichatoita zvavo zvichatokudzimba zvati kutoita zvitori zvidiki ndopatakaona kuti saka ndo pane dambudziko ini pandaitota ndumurudo ndichida kuonesa mabi yangu kuti tigadzise nokuti zvokubuda panze ndozvandandisingadi ndaita kuti murume wangu andifadze mumba toperera pai mumba medu ndisingadi kubuda kunze saka iwo pange zvavaita zvinhu ndozvokuti vakangokwira ubva waburuka uri ndakaneta ndozozviona mangwana kada kurara vakakupfekera pant nepant short mukati vachikudza nhasi ndakaneta handisi kuita bonde zvakuti vanoita akatuva vaitonyeba ndogona kuti kamwe chete pasvondo mambo kurara nemurume kamwe chete pasvondo ndiri mwana mudiki sirei ndebva ndavaonesawo abi yangu kuti ndikuonesa mabi yangu tiri tumumba yobva unonge ndavatadzirawo ndavashora ndaishora asi ndaida kuonesa mabi yangu kuti ndisabude kunze order iwe mazvi ari kutaura uyu mukadzi wako ari kutadza mira ndipindure ndati mazvi ari kutaura mwana ari kutadza here matauriro ake haasi kutadza asi kana ari kugona iwewe wakapindura uchitiki zvakaitika mambo kanini tikutsanangura akanditaurira kuti iwewe miri wako wakaneta zvakadii kuti umbonobatsirwa nababa vaneziva zvimwe zvinhu ina atozvamba vataiwirirana stere ndakatomboenda kwatozva ndikanopuhwa zvimwe zvinhu ndichiona mazondo takaya takadya ndichadzobatsirwa naiyi mudzimai wangu kuti zvifambi vazvona atozvaivavanyama kana ari kuti ari kuramba saka iwewe pakataurirwa kuti iwewe hausi kunyatsoita nezvazvo ndipo pawakafunga kuti mupe gupuro pakandibata ndikafudza pamwani kumwe kwaari kuwana kumufadza ndio wakamutiresa wakamubata here handina kumubata asi ndiri kutaura zvandikafunga mupfungwa mangu okay wakambonzwa here vachiti mukadzi wako ari kuona handina akambobatwa handina asi matukiro akaneta kabva ndafunga kuti nguvani kwari kuenda wakafunga kuti pamwani murume wawana ane simba akuda kunyaya alright iwe une boyfriend here handina mambo ndosaka ndaitotaura umba mangu kuti tigadziswe umba mangu tifadzwe umba mangu ndodaida ndine boyfriend ka handaibokwanisa kuudza murume wangu wakanoita nokuti ndei ndakaguta kudhara alright ko iwewe une girlfriend here handina ko iwewe mukadzi angaifona wari kutaura mukadzi wako ariko here
Ini mambo nyaripo ndikuti mira baba ndiwo wandiri kubvunza ungu mukadzi aripo andadza mafoni akafonera mirira tinze uyu mukadzi uyu ari muno mumuno tingamuti girlfriend here kana kuti ishamwari shamwari yangu asi chii chako munhu anditoti ambuya anogara padhuze nepamikitopa okay ambuya ivavo ndio unojoka navo vanozotuma mazwi kune uyu handizori vakataudzana sei kuti vasvike pakupenzana mazwi tikavashedza vakazobvuma kuti chokwadi mune afeya navo unoti chii handisi madairiro avo ndati ivo vanodaira madairiro yavo ini ndiri kutsvaga chokwadi chako iwe iwe unopindura uchiti chii ndinoti handidaro unoti iwe uchidaro handidaro ndati ivo vanenge vataura iwe wati noti unenge wakupindura kuti uzvidhifende kai noti yanyaya ndizvo asi choko chinhu chiripo tozinza madairiro avo anoita kuti inini hatsudi ayo ndati ko vakatara vachiti hongu tinoona kuti patonga semambo asi aiwa kutonga ndokwatonga asi ndiri kuda iwe unditaurire kuti ava mbuya wako hauna kurara navo here kana kuti haisi shamwari yako here handina mambo asi shamwari yedu ndaambuya munogumira papi umbuya wedu pambuya wedu munogumira papi tinogumira paumbuya iwe mukadzi iyeyo wauri kutaura pane vafakazi here vanokwanisa kutaura ione proof here kuratidza kuti uyu mukadzi uyu chokwadi iye anokwanisa kumira achitaura kuti vanorano proof ndinayo changamiri ndakatomboenda kuna ava changamiri varapa sasekuru vangu chivaonesa kuti ndo zviri kuitika pamurume wangu ndikatedza kuti sekuru vangu vanzadzi amai vangu vakaitonga nyaya iyoyo vanomira ndichitovaratidza meseji yakanyorwa nemukadzi yachinyorwa kuti ndine 25 years ndichidana nomurume wako saka unogona zvaunokwanisa kundiita kuti kubvunzeyo baba imamai rimweni pavada hasakuda achipakukore imi makafunga sei kuti ndakashedza sekuru vangu kuti handingatambire gupulo varipo panzapo vumwe vatadza kupita varipo panzi sekuru vacho aiwa imimi ndovavatambidzwa ini ndaida musha wangu kuti ndigare nevana vangu kuchengeta vana vangu musha wangu ndikuona sendiyatora nguva yatachida ndeyepfuma kadzi wangu ndinomuda asi pakagadziswa nyaya dzose dzematauriro edu aya ekuti pane kamwe kahonu kari paari kekuti nguva tichitaura sarunza kuti ndotori guru pauri kuti kana zvibhaka nguva anopinda chiteerera mwanangu chiteerera atobonzurwa rimwe zuva muriwo inyora inoda kuuyo kukansilingi kudare rekuti vana baba nana amai mudzimba havasi kukudzana 1 nevari kushaya kupanana rudo pabonde apa pane harawa dzinofanira kuzokudzidzisai wazindaiwe unozouya muzosimbiswa musana anditika munouya kumozobvunza asi usati wanhingirika iwewe gupuro rawakapa nemazwi akataurwa yanga riye rushungu ende pane chokwadi chekuti chokwadi sex pamutamzino mumwe anosara nenzara saka kana ataurawo kuti pabhedhi panga chokwadi saka ndio chaibvunza mukadzi wako nekuti anokuda akavimika haana kuda kuenda kune kunze saka iwewe gupuro ranga risiri gupuro rawakamupa pari kuda dzidziso apo haungaende unoparadza imba nevana 4 pamusana pekuti ataura mashoko nekubva mukurwadziwa mukushungurudzika nenyama yake ishort supply mupfuka perevedza muchibika sadza ibota ramunenge muchibika andiwa zvinzvo saka naizvozvo ini tikuda kuti imba dzenyu rudo mukati mushangure muberekwe vana vakagwinya madzimai anoda varume vavo varume vanoda vakadzi vavo iwewe nemukadzi nemurume uyu chimutaurira kuti ndasangana nasekuru nhasi tiri kuenda kumba kunoita bonde kana ndakaneta ndicharapwa
uri kunzwa iwewe wazinzwa chimutaurira mukadzi wako kuti imba yedu ana kuparara ndondi wakurisa gopo chimutaurira Anzimba ida inoparara. Imba ida inoparara. Chisumuka uchifuga mama utalo kudavinga lele Shumba mvimi. Chisumuka mwanangu uyapa kuti shumba mvimi ndazinzwa kumba uyai kuva muno tikwenda kumba tichanaka inapina na chiremba sumuka ya maibe mfugame mumkufe tikwatanga kuzole Asi mambo basari bashika bangeti penza pa uya. kutaura lokasi Ndoda kutaura kokuti inini maoni ane ngandaita. Nekuti mukadzi nandisabe. That's the point. saka wangoenda kunyepa ka Aiwa. saka wangutsvaga kunyepa iwe Anzi kunyepa mama. Ndoda chokwadi. Kumbakani yada guburu chimuti aende. Matukira akaenda panyana kutsanangura iye. ndati muchauya kudare iri dare ramau rapindo ndati kutaura ivi arisiro rakwirirwa dare rakwirirwa nderekuti makatoramba atezvara vari kuda pfuma zvavari kuda pfuma ini nandina kuona chikonzero chinotsigira kurambana kwenyu uri kunzwisisa muri vana vanoda kuratidzwa makwara yekusimbisa rudo mumba menyu ndo pane nhau chete Sana ndikuona kuti zvapakaita kana tichidzoka pane rimwe nhau nekuti ikatsuke chipiri Chimirira mapepa kana akuya. tichidzoka panhau yechipiri tozotaura nemambo uchitibatsira kuti mbedi Edika makwe uyatona. kuti pari zvino tingotidzokera neso hanzikwanisi toita mukadzi tisu muchatongwa iye noti haina kulipwa Gabriel Rize. iwe kana uyu aenda pane divorce yaripotwa apa ndeyekugara kwamakaita pasina pfuma wazinzwa pfuma anobisa uyu wazinzwa iwewe kana zvakurwadza uchimuda maningi uyu tenga Simon wazinzwa tenga Simon muye mupinde kudai ndandechemo mamuchaoa